munhu akamborwadziwa nemanamaka munhu akarwadziwa ndini. I want to tell you the truth because inini handiti ndakanga ndiri padhuze nemufana uya uya padhuze dhuze ndichinyatsoona kushanda kwanga achiita adombokunyeperai. And even iye he was very very convinced. Okay, pa People's Choice Award takatotaurirana munzira kuti Winky Winky anodiwa nevanhu hapana asingazvizivi izvozvo, right? But pa Best Outstanding Male nepa song yaona Julian King One by One tainyatsova 100% sure kuti mufana anotora chino. Tataka gutsikana tese hapana kana angaine doubt. Masuto amakaona takapfeka aya anga ari masiri masuto ekuenda kungonoona vamwe vanhu aitova masuto ekutokwira pa stage.